Chadiwa ndine stopwatch yandinayo. Ndine mari yandinayo. Inosvika iyo $5. Kuti undikise zveminute ndovana kupa $5 yandinayo. Alright, it's fine. Alright. So, panapa ndakuisa stopwatch yangu what? Totanga ati? 1 minute. Yeah, 1 minute. Ebo. Ndakustart. Alright, started with. Alright. Welcome to my YouTube channel. Please, kana uri mutsva uchangoshanya kekutanga ndokumbira kuti ungosubscribe. Then kana wasubscribe, turn on the notification bell kuti usasarira pane ma-updates ese atichingokupai muno muZimbabwe zvacho zviri kuitika muno muZimbabwe. Ndaya panapa nenawo yemusikana anonzi Chadiwa. Vazhinji vari kuziva video rakatendera pamastreets esocial media remukomana aifamba achiinterview vasikana about $5 yanga anayo achiti anenge andikisa nompa $5. So musikana anonzi Chadiwa uyo ane video rakatendera pamastreets esocial media achikisa mukomana nekuda $5 zviri kunzi aita suicide kana kuti azviuraya. So muri Zimbabwe asi kunyatsa ziva kuti chokwadi, but vasikana vari kuzviisa papressure vega. Ama 2K tiri kuzviisa papressure tega instead of yekudzikama kuti titsvage mari in a good way, tiri kuzvipa pressure. At the end tobva tazoita zvinhu zvinenge zvisirizvo. Look now, munhu akaita pressure yekuda kuwana mari iri easy, but nenayo kuti video ratendera pamastreets esocial media vanhu vese vakuzviziva ndokubva aona kuti aiwa ndatova chiseko pamberi pevanhu akubva aita commit suicide. So muri Zimbabwe ndinoda rongonyora mucomment section kuti rest in peace kuna Chadiwa sezvamuri kuona pavideo ranichangokupai ndiye Chadiwa wacho. So thank you for your support, thank you for your amazing support. Channel iri kukura. Please don't forget to subscribe kana uri mutsva wongosubscribe wobva walike this video. Thank you. $5 yandinayo unokwanisa here undikisa zve5 no zve1 minute ndikupe $5. No azvite Uribo. Unonzaniyo? Chadiwa. Pana ntaona Chadiwa. Chadiwa ndine stopwatch yandinayo. Ndine mari yandinayo. Inosvika iyo $5. Kuti undikise zveminute ndovana kupa $5 yandinayo. Alright, it's fine. Alright. So, panapa ndakuisa stopwatch yangu what? Totanga ati? 1 minute. Yeah, 1 minute. Ebo. Ndakustart. Alright, started with. Alright. $5 yako. So guys, nofunga mazvionera musikana uyu ndiye ega akwanisa kuita zvandanga ndakataura. Thank you. Alright, bye. Alright.